Nhau dzesvondo rino musi wa 1 June dzichiverengwa naGenius Wekwa Svosve. Maapostore kwaJohani maso wechishanu riri boka rekubudiriro 2 vachitungamirirwa namadzibaba Ishmael Mufani vakarowa mapurisa netsvimbo dzavo kunge vari kurova tsuro yatadzikwa nembwa mushure mekunge mukuru weApostolic Christian Council of Zimbabwe Archbishop Johannes Ndanga abhana mapostore aya kuti asachaenderere mberi nechinamato chavo nezvikonzero zvakasiyana-siyana. Mapurisa eriot akarohwa kunge nyoka dzapinda mumba murere mwenga, vazhinji vakavhunika mhino, vamwe vakamukira kuchipatara. Vatauri vanoti tsvimbo dzemapostore dzainaya mumaheremeti iwayo achidonhera kwakadaro uku mboma dzavo dzichapiya ndare. Madzibaba aimba rwiyo rwekuti hondo yepfumo yeropa, vamwewo mapostore echidiki ndiwo aimba batai munhu. Zvichakadaro mapurisa aivasara kukembi paakanzwa mhirizhonga iyi vakachayira komishina Chiuri foni avo vaive kuMorris Depot nemutungamiri wenyika. Komishina vakarohwa nehana vakafenda pakarepo. Mutungamiri wenyika vakazobvunza kuti konai vaChiuri magozodonha sei mushure memaawa matatu tanga takamira tese, zvikanzi ndiregerereiwo. Ndanga ndonzwa dzungu apo ropa rangu ramira kufamba mushure mekurwadza kwaita bhutsu dzangu idzo dzandanga ndakapfeka banana. Vagadziri veCobra vapinza vakwikwidzi vavo matare edzimhosva mushure mekunge kutengwa kwefloor polish yavo kwadzikira. Izvi zvakabva pakusafunda uye neudofo hwevanhu vemuZimbabwe kuti vanotuma mwana kuenda kunotenga Cobra yeSunbeam. Zvichakadaro vagadziri veColgate neSafe vari kutsigira nyaya iyi nekuti naivo vari mudambudziko rakadaro. Vayambira mhuri yeZimbabwe kuti vasazotuma vana kuzvitoro kunotenga Safe yeSunlight kana Colgate yakanzi Aquafresh nekuti hakuna zvakadaro. Madofo ese munyika munofundiswa kunzi Sunbeam haisi Cobra, Sunlight haisi Safe uye Aquafresh haisi Colgate. Nhau dzamakateerera dziri kubva pano pana gogondigo.com/mafira kureva. Chirema chinomhanya kunge mupengo chekuSouth Africa chinonzi Oscar Pistorius ari kutongerwa mhosva yekubaya mudzimai wake nepfuti akafa. Pistorius akabvunzwa nekuti nemhaka yeye akabaya mudzimai, zvikanzi ndaifunga kuti chipembere chiri kutandaniswa nemakwerekwere chatizira mumba mangu. Magistrate akazobvunzazve kuti zvawakaona kuti mudzimai wako wakaita sei, zvikanzi ndakabvunda ndikanzwa chando mutsoka. Magistrate akabvunzazve kuti ko chando chaigopinda sei mutsoka iwo sina makumbo, zvikanzi sorry ndafunga kuti ndinawo. Bazi rinoona nezveupfumi nebudiriro munyika ratenda hurumende nekuzadzikisa chivimbo chayakaita maMPS muZimbabwe chekuvatengera motikari dzekufambisa dzerudzi rweFord Ranger, asi dambudziko ravapo nderekuti mota idzi padzakatengwa dzakasara kamari ako kachazopedzwa kubhadharwa nemuridzi wemota yega yega. Vaongorori vanoti ipapo ndopanotangira huori nokuti kune mamwe maMP asina kana huku kana mbudzi zvadzo kumusha yavo, saka vachaiwanepi mari yekuti pamidzira pa 35,000 iyoyo. Vamwe maMP vari kutofunga kutengesa mota dzacho votenga fertilizer vorima zvayo fodya. Tochitarisa zvemitambo, ndine urombo kuti chakuverengera nerurimi rwechirungu kuti munyatsonzwisisa nyaya yacho. The first leg match of the Mbosapa Cup final between the Police FC and the Apostle United kicked off on Sunday afternoon at Budiriro 2 Stadium. The Apostle United, led by Madzibaba Ishmael, took a first leg victory as they beat the opponent by 6 sticks to 0. However, the Police FC are preparing for the return match in an underground manner as they have approached the government body to open the transfer window early as they want to sign in new players from the Army Football Club. The match is scheduled to be played once again at Budiriro Stadium and is set to kick off soon. No date have been set yet, neither the time of kick-off, but be ready because it might kick off at midnight. And if that will be the case, the door-to-door venue will be done in Budiriro and Mufakose. Kuchipedza nhau heino emisoro yadzo zvakare. Bazi rinoona nezvekufamba kwedzimotikari munyika rashoropodza mabatiro emukuru weTransport Committee vaAmos Midzi kuti vari kurara pabasa. Raenderera mberi richiti mawandiro akaita marobhlock mumigwagwa anyanyisa. Izvo zvakonzesa kuti vatyairi vemakombi vatyairi vakapfeka magemenzi voisa tsvimbo dzechipostori padashboard nokuti hakuna mupurisa anozoshinga kuvamisa. Uku ndiko kupera kwenhau dzedu.